Nobva vauya kuma 9 past 9 pamba kumanheru kusvika 12 pakatangira noise dzake kusvika past 12 dzekumanheru achitirova. Ehe isisu achitorovana navo chinzi muri kuchengeta chikomba chavo. Ndikati handina chikomba chindochengeta panini. Nobva nyaya iyoyo isati yapera nobva vaenda munhu unobva asungwa. Nyaya yekutaura yekuti vakandidedza vakatondideedza ndaenda ndati mudzimai wangu achigara tichinetsana kuno saka akabva abuda ndinga aingotora zvinhu mumazuva ese achingotora zvinhu achitotora mabhakutanga wakarova handina kurova munhu zvine vatorova kupi kumba kwavo vakandideedza kuti Iwe kumba kwavo ndokupi? Maunga bushu kusvikira usiku achira sabhuku anotsamba futi yesabhuku yatazokanga tauya nayo yakanyorwa nomukomana uyu Akaona kuti aita mhosva yabva aenda kunomangara. Vakatosungwa vakaenda vakatobvisa fine. Regai titsanangure. Handi makaituka? Titsanangure matumbo izwiswa. Zvandakaita ini ndakatorwiswa ndikatokuvara. Kuti kana ndakanga sanda kushanda. Ndakatoya mapurisa amusina kunofamba ndakatoya. Naiwe shamwari. Wati iwewe wakanditsa mudzimai wako kunze. Mudzimai wako bhatisa ndinopotera. Aitongobuda mazuva ese achitora zvinhu azviasisi vake. Kana iwe wasvika wasvika tora wakaita sei? Handina kusvika ndiri kunovarwisa, ndakatosvika tinzwisa nyaya iyi ndikandasvika uye akarara mukadzi makumbo emumwe munhu ava vakatorara mumba uye akakarara makumbo emumwe munhu munhu wacho ndotomuziva abva ndichinjira statement yekuti ndebamnini asi ini munhu unoita sesitomuziva because kune hama dzangu neshamwari dzangu vanenge vachindifonera vachiti mukadzi wako paanouya kuno nokuti anoenda kuno kwaanake kuno munhu anoshanda kumaino waanodana naye Vanochinjira siri ndokandirambira. Vakatondirwa nemupini akaya papa police akazvibvuma. Takashandisa mupini kuchirwa munhu. Wakanga uri kuwairo shamwari. Kumba kwava. Manje iwewe ndikapamba pako iwewe ukandirova anomuzoziva. Aiona kuti apindura. Ini ndosaka ndisina kuvarwisa ndokuti ndaenda kumba kwavo. Ndasina kuenda kurwisa navo ndaenda kunzwisa nyaya dzenyu. Manje nguva nguva yekutaurwa kuti wakasvika ipapo iwe nguva yekuzosvika kwefokuro. Ah, nenguva yako dai ndakasvika kofa kuno panguva idzodzo dai vakatondiuraya. Alright, mama, chibvutsanangura. Ini ndinenge ndakaroorwa nemurume uyu. Saka magariro edu anga asina kunaka. Nokuti kana ndichingoroorwa ndombonodana sisi tombogadzikwa pasi. Tombodana vabereki vake nevangu togadzikwa pasi. Murovere mukadzi akunenge kuri kudhakwa. Takazonetsana akutiti iwe handingafaniri kuti ndigare newe nekuti handina mwana newe uye uri ngomwa hauzvari. Saka ndakadanawo vabereki tikagara futi pasi nana mbuya vacho nana mai vacho kunge amai vacho vari mumba vakati ah inga nhai mwana wangu ini ndafa ndakaroorwa handina chi handina kumboita mwana wako ndatova ne 20 chakuti years ndiripo handina kumboita mwana wako inga mukadzi wako wakamboenda naye kudare zvekwakushuka muti anohura akaenda 2023 uyuzve uyu zvakuhurira here kanzi ah mai kune kuri kudhakwa zviya inga ndakagara ini handina kumboita mwana pandakawanikwa ko uyu inga wakati waona mukadzi unoshanda kuhura kwacho anokuwana kupi zvikanzi ah anouya kunomupa achindiignowa ndobva tanetsana ndobva ndanokana hama dzangu ndobva dzaenda dzagadziswa ndobva tagara zvakanaka kwava muna February anga azowana umwewo mukadzi waanga akufambidzana naye kumashopu kwakushopu kwaGatsi achigara asingauyi kumba achiuya makuseni kana akauya kumasikati anovatako ungoni tikuinda kubasa kodzoka makuseni ouya ochinja hembe odii oinda hadzoki onovatako ouya mangwana hembe dzasvika ochinja hembe kana akasvika kati a ini hembe handichawati ko madii kumbowachikwa komunovata Kwomunogara anga asingachanditengeri kana chikafu kana chii kurima ndandakarimawo choga ndakarima ndoga aripo pamba haandindi kana mumunda kana kudini ndichingoshanda ndoga kusvika pakuita makomba ndakazosvika pakuti ii ini zvepano handichadi akati aa iwe hakuibva pano because handina mwana newe ngo handiri kutomboroori munhu asina kana mwana pano ndikati kuita kusaita mwana kwangu kusadaro inga mukadzi wako waingova pano vanhu vakangokuti havana havazi vako saka ndoziva kuti asingaiti mwana inini newe ndiani Saka akandidzinga akatorasa hembe dzangu panze dzese ndikaenda kwasabhuku Bushu ndikati ndonyaya yaitika ko vakatumawo munhu akauya akazviona akadanwa akaramba akauya akatirwisa kumba kwasisi vangu akubva pamba akatirova zvekutoti ukatotarisa izvi zvangu zvidhine takarohwa apa sisi vakakonwa kuuya kuno mupurisi nekuzvimba kumeso kudai saka takazomurovawo nemupini ndakudai tikaita zvekumatemo kadai katakazomukuvadza saka indavaya kuchitwa ndakaenda kwavatigara kunoripota nyaya yangu kuma4 makuseni kuti ha takahwiswa nenyaya iyaya ndakambouya ndikaripota ndakarohwa ndaenda kumba kwasisi vangu ndakazvimba pasina kana nyaya. Ndobva ndauya kuno kupolisi. Polisi yakandifonera ndatova pagomo ndikati ndagara ndiri kutouya koko ndisingazivi kuti pandabva pavachigara ndinodzokera kumba kutsvaka mari yetransport. Iye atomhanya achiuya kupi? Achiuya kuno. Ndakawanikwa vavaripo. Ndakasvika mapurisa akati iwe uri musungu. Eh makakuvadza munhu. Ndobva ndavabvunzawo mubvunzo ndikati ndokumbirawo kubvunza ndikati bvunzai. Ndikati akarohwa muroad here? Akarohwa kubhawa here? Kati akarohwa pamba pake here? Vakabva varamba vakanyarara. Ndakapinzwa muchitokisi umu ndikavatamo ndakatovata nevanhurume munhikiri vanhurume kusaidi nekusaidi ndirimo ndirimo pungwe makuseni ndikati saka zvinomureva kuti muno muchitokisi here momukandivadzika nevanhu nevarume vese vari muno maiti vanomwe anga akatodhakwa isingatomboiti ivo vakapinda mudzimba dzavo mapurisa anobva vavata ndikati ha ini nditotivatsaga muzinde mberi mandiradzika muchitokisi nevanhu dai manditsvagirawo kana kumwe kwokuvata handirambi mhosva kuti takahwiswazve Akatibvisa murume ruoko takarohwa kwete zvekutamba takazosimudza mipini nenyaya yekuti tatapererwa. Ndaenda ndakadzokera kuraini. Aya vane basa zvipapo. Adara. Nyaya yakatongwa kudhara ke. Maakurirwa mashoma kumbe marowa madzimai handizvo. Wakumba kwani? Uchitsvagira. Mangwana ndidzo tikurukure nyadzi. Saka ndasvika kadzi akatodza kurukura ndasvika nemunhu wanga anaye. Ndasvika uya nemunhu wanga anaye dzakatadza kurukura. Chinhu chandakakwanisa kutora izambia ravakamchinjira kuti anzi ndatora zambia ndine mari iri ranga asina mari vakabvunza unouzisa zvawaikwanisa vava here kana kuti chikomba ndakatadza kuti munhu ine chikomba ichocho nokuti uya akatonga atosimudzira kuchihuni kudhara atondirova saka mukadzi wako uchiri kumuda Asati apera uyo akatora Zambia ivava. Uyo kuZambia ndinga kuti uya naye kudai. Zambia ivava vakatorei. Manga vatora heti yangu necheni yangu. Vakati ndotora Zambia paunodzora zvinhu zvangu ndokupa zvinhu zvenyu. Chinhu chakasungwa chinotooneka kuti Zambia yanga yakasungwa. Iro ringa kachakarisa vanhu oneka pakasungwa Pamusoro yasekuru. Nhaiwe shamwari. Une mwana here nemukadzi? Handiti ndiye mukadzi waukati ibva pano hauna profit. Handambomutapa pano. Chii chakaita kuti uyo aende kwasisi? Anga akuti anzi kubuda unomwe mukadzi wakuda naye. Anga achinyepa here? Aiwa. Aitaura chokwadi. Saka zvese uri right. Saka zvese hapana chauri kubvunza. Aiwa mukadzi wakutaura ndina mukadzi wanga wanga ndinaye. Makuhwa chete amai munhu navanhu. Muri kudei? Tingawaste nguva tichitaura. Pamusoro baba. Ini nezambi rangu akanga nebvutira zambi rangu rakati ne mari yangu nokuti ini ndinorima fodya ndichizvibatsira handina munhu wechirume Pane mari. 50 dollars ndiyanga iripo ndatoipiwa nomukwasha wangu batini kuti sekuru Batini vari avasi baba babatini avasara kumba kuti ndakatoisungira pakona yezambia zvimakwaza kwaza zviriko izvo paranga riri mari yacho 50 dollars achifamba achitukirira ainda ndangoti ndanidzosere zambia yangu andiziva kuti zambia yangu anga akaitorere nemari yanga iripo so nditambire zambia yacho Kuti asekuru kunzi vanoziva kuti vanorima fodya ndofunga ndoti kuti imi masekuru zvinoziva panyaya. Nyaya inorema chete. Yokudzorera mari isina kuonekwa isina umbowo. Zvinoita ngofunga kuti kuda kulevhura chinhu chako kuti chisimba handizvo? But iwe usakunoita news. Timise 50 dollars yacho. Asi aende kumba kwavanhu achibvisa. Mise 50 dollars. Abva abhadhara mari yedare yakuiswa naamai avo. Amai mati Inini ndine chitembo vanotiti kwanzi ndanga ndine chikomba ini handiti zvechikomba ende haana kubvira ambondiwana kana kuti ndine munhu ini shamwari yangu ipasa ende nyanga muraini imomo handina kana Amai. shamwari saka nyaya iripo ndeyekuti murume uyu akandishandisa handiti akawanika Chazopera dare. Mozopera dare. Uyezve hure harinyorwe pamhanza inogona kuva rakapfeka zvakanaka but nachitasi hure ende handii kuzopuruvha izvo zvinondinetsa kuzopuruvha unless tauya nechikomba chacho iyo bhadhara 50 dollars yaamai avo nemari yavo kunira dare yavo Ava zvechikomba vangarame zvavo. Unozochibata woya. Ndinonosaina mani wakaroora here epani wakaroora aiwa Uyu wacho asakarohwa. haana kuroorwa haana chakadosera Unga wachimogarisana. Amai, munhu akangwara anokwira dare kuti murume akandishandisa umwe akarera. Mukwira dare renyu. Aita nyaya ndiani? Itaita amai sevhesa moto. Ndeyamaiguru. Vakarwadziwa, vakarohwa. Vakarwadziwa. Asunungura uzunze. Kongo uchichengetere. Akadhara iwe musikana. Mpe heti yake. Kwezvakuona kuti wabata chikomba wadii kuya kudai. Wakaudza sabhuku. Wakaudza sabhuku here kuti ndabata munhu. Next cheni yacho yamai. Cheni yacho. Mfana. Wewe kwausori zvinhu. Achienda kumba mai. Kutotora zina rini. Mukomana anogusana sabhuku yeye. Akapedza nawo. Kupedza nawo. Wabvisa mari yese. Akapa 25 dollars. Iyo mbani. Ndiyo wakachaji. Ndiyo yacho chaiyo chaiyo mari yacho chaiyo. Ndikukutonga iwewe. Ndikumuona. Aiwa, yakandiudza iwe. Nyaya yako yakataurwa ndiri kwei. Kuti ndizokuti enda kudare nyaya yake ichienda yakataurwa nasabhuku. Inzwa urugara bhuku rababa mushuga ndomarugara very careful. Alright. Ate mwana wenyu. Eh, anokukanganisa kunyaya. Ngaite mwana. Imbani. Izvo zvoda kusatundiwa. Nemari yavo inare ndinonzwa kuti mari yese imari yavo. Wazvinzwa? Chienda kumba. Adhara mune vana vangani? Eh? Saka munorovere munhu kudaro. Chienda kumba mai mozora kusatundiwa. Heti yenyu imwe yamagadzika pa. Tovhara idare. Ndiani? Baba.